Vadiwa vateereri, ndinokukumbirai kuti muteerere the following confession, then muzokomenta mucomment section. Iyi audio ndaireceiva kunamba dzangu dzeWhatsApp. Makadi mukoma Nashey, makadi ini ndiri mukadzi ane makore 31. Nyaya yandiuyisa pano, nyaya yangu yakati rebei hayo, ikumbiro mundiregererewo. Nyaya yandiuyisa pano inyaya yaamai vangu nyakubereka. Ini ndakakura ndichichengetwa nastepmother, asi ndaisazviziva hangu. Ndakazozviziva ndakuma 14 years. Zvichingotaurwa nemakuhwa naanatete. Unongoziva kuti kune vamwe anatete vane mwoyo yesvina, vanoda munhu kana akura vane vakuda kunokushandisa zvavanenge vachida. Ndakagara namai vangu, stepmother vangu, taiva tichigara zvakanaka, asi vainetsana nguva zhinji nababa. Nzochinzi mai venyu havapo vaende. Sometimes taigara gore rese nemunun'una wangu tiri vaviri. Baba waivaona apo nepapo, kadzoka unotarisa kuti tiri right here, tine chikafu here. Ndane 15 years ndakatanga kuona tete vachiuya nechikomba chavo, nekuti murume wavo anga ashayika. Vachiuya nechikomba chavo vaingotaura nababa vachitaura. Pakuuya kwavaiita pavaishanya, vaiuya vaitenga hembe, vaitengera inini hembe nemafuta ekuzora. Chaingondishamisa nekuti hembe nyuwani inenge yakadamburwa mupendero yakasoniwa patsva, asi pakusoniwa ipapo ukatarisa pamupendero paiva nechinhu chinenge chirimo mukati. Saka inini handina kuda kuti ndivhure ndione, asi pamafuta ndopandakati chingava chii chiri mumafuta ichi. Ndobva ndangotora spoon ndikaona muine zita rangu nezita rechikomba chatete. Zvaingondishamisa kusvika pakauya mama nemafuta yayo ndaisabata, ndaisamashandisa. Pakadzoka mama ndakafara, ndikavaudza mama, ndikavaratidza. Vakabva vadambura mupendero yehembe, vakaona the same thing, paine zita rangu nezita rechikomba chavo, vakasunga netambo yeredhi. Mama vakabva vagumbuka, asi havana kuzviratidza, vakanyarara. Baba havana kuudza mama zvavanga varonga nasisi vavo, nekuti baba negweseri vanga vatopuwa mari, vatovimbiswa nemombe kuti inini ndiende ndinozvarira chikomba chatete, nekuti tete vanga vasingachazvari, vanga vakura. Last born yavo yanga yakatoenzana neni. Nerimwe zuva pakati pachangouya mama, vakabva vauya zvakare, vauya nemafuta yayo, vakatoita same thing. Mama vakabva vamatora mafuta yayo vakanditi wetera, ndikawetera, vakaisa sauti. Hembe dziya vakabvisa futi mimwe minamato yanga yaiswa ipapo, tikairasa. Vakabva vati zvoni vainyumwa nekuti vaisafarira mama. Vabva vanditi zvoni toda kusiya takutsvagirai huni. Vakaenda neni kuhuni nemunun'una wangu ainditevera. Tisati tanyanyopinda musango, vakabva vadzinga munun'una wangu zvikanzi enda kumba iwewe, unosanosuka mandiro, touya mai manje. Munun'una wangu akati shiti, moda kunomuitei muchida kuenda mega? Moda kunomuitei mwana wababa wangu? Zvanzi futseke iwe, enda kumba ukangwarisa. Ini ndandiri munhu akanyarara pakukura kwangu, ndaisada zvekutaura. Saka takaenda kuhuni, tasvika muRwizi, tete vakandibata, ndobva vadaidza chikomba chavo, zvikanzi hatiite zvataronga. Ndibata kwavaiita, chikomba chacho chakandibata makumbo, ndobva ndawira mujecha. Ndawira mujecha, tete vakandibata maoko, ndakarwidzana navo. Handizivi simba rakabvepera ndaiva naro.
vakandirwisa ndikaruma tete vakandisiya vakanditi vakaudza chikomba chavo zvikanzi mubate ndoda kuti mumitise rare nayo mumitise kamumitisa toda kuona kuti achaenda kupi nemimba yake anoonererwa sterekizera rake apo ndandine 15 years zvakandibata zvakanyanya ndakabva ndaenda kumba ndisati ipapo pavaindibata vakasiya chikomba chavo kuti chindiripe ndakarwidzana nacho nesimba ndikamuruma akandidira mbama andirova kudaro ndakanzwa hasha papasina matombo apo papane mavhu ndakanokora mavhu ndikamumwaya nawo kumeso ndikamukava kumberi kwake akawira pasi ndakatiza ndikaenda kumba uku handina kuzviziva kuti kune vanhu vakandinzwa ndichichema nekuti ndakaridza mhere musango hamo une usina kutarisira kuti pane angakunzwa vanhu vakandinzwa vakaenda vakanoudza sekuru vanga vari sabhuku sekuru avo vanga vari bhudhi vamai vababa wangu vanga vari sabhuku ndakasvika kumba ndikanyarara handina kutaura asi manheru kwakatumirwa vana kubva kwasekuru vababa wangu zvikanzi kuri kudiwa ini nababa wangu ndakabva ndaenda sekuru vakasvika vakabvunza kuti iwe wanga uchichema uri musango zuru wakaitwa sei ndikataura zvese zvakaita zvikanzi kuna baba wanga uchizviziva here kuti mwana anga achida kubatwa musango nehanzvadzi yako nechikomba chayo zvikanzi hapana zvandandichiziva inini zvikanzi izvona handida kumuona pano munharaunda mangu handichada kumuona asagura pano saka pakudaro vakabva vatumirwa shoko zvikanzi usatsike munharaunda mangu handidi kukuona une unhu hwakaipa vakabva vagumbuka vakatumira mwana wavo kuzotora hembe dzese dzavainditengera yes ndakafara ndakasununguka asi mashoko akazobuda kuti bhuti wakadya mari yangu uchiti uchandipa mwana auya azvarire chikomba changu saka ndakabva ndaona kuti hapana dhu nekuti baba wangu wakati chimbomira atikurirei ndopandakaona kuti hakuna kwandiri kuenda ndichangotofosewa kupiwa murume wandisingadi ini ndichiri mwana mudiki ndakabva ndatiza pamba ndikauya ndakatanga ndikaenda mutauni iri padhuze nekumusha kwedu ndikanoshanda gore rese ndiriko ndikaenda kusouth ndauya kusouth ndikashanda ndakauya nehama iyoyo ndo yakazopa vabereki vangu nhamba vakatanga kundinyengerera kuti kona mwana wangu wakagumbukei munhu wandakanzwira tsitsi ndimama nekuti mama ndaivada stereki ndaisada vashungurudzike ndaifunga kushungurudzika kwavaiita vachinetsana nababa saka ndakabva ndavaudza kuti mama nyararai ndichauya ndikangoshanda ndouya ndakabva ndashanda ndiri munomu ndakazoenda kumba ndaenda kumba kudaro ndandaa nemwana wangu ndakasvika tikawirirana zvakanaka zvapera ndakazonzwa kunzi tete vari kunwa mapiritsi vakada kubayiwa nezvikomba chavo nekuda kwekuti vaigara vese vasingazivi kuti ivo vanomwa mapiritsi HIV positive so ndakazvitora ndikati so vaida kuti ndinofawo nechirwere ndikanyarara asi kubva ipapo tete ivava ndaumbobvira ndada kuvaona nekuti munhu aitosunga mhiko kuti upenyu hwangu usabudirire ndisatombowana murume anondiroora ndadaro ndakati ndadzoka futi kuno kuSouth Africa ndakafunga kuti inini ndakanzi handina mai ndakafonera baba ndikavabvunza baba wakanditi iwe siyana nezvamai vako mai unavo ndobva ndanyarara pandakadzokera ndichida kunotora chitupa ndakasvika ndikatora chitupa ndikatoresa nevanun'una vangu vese nekuti tatisina zvitupa nemabhedhi ndikaita kuti titore nekuti baba waingoverengera tatora zvitupa takatoreswa namai vangu vakandichengeta ndikagara pasi nababa ndikavabvunza baba vakati mai vako vari kunzi varimo munzvimbo yakati
woenda asi usaenda kunovatsvaka, nekuti kunovatsvaka kwauchaita uchazviparira mwanangu. Inini handina kuda kuteerera baba wangu nekuti ndaida kushuvirawo kuona fesi yemukadzi akanditamba ndiine 8 months asina kuzodzoka kuzotarisa kuti mwana uye ari sei. Ndakatsvaka mai vaya, ndatsvaka anegweseri through sekuru vababa wangu, vakandiudza kuti vari pakati vakandipa nemaadhiresi. Ndakavafonera vakadaira, tikasangana mutauni. Tasangana, amai vangu havana kuratidza kufara ezi munhu aona mwana wake ane 27 years asina kumbomuona. Hongu ndaingoda kuona fesi yavo, asi vakazoita chinamira zvekuda kupinda mulife mangu vachida kuti vanyanyoziva stereki. Inini handina hangu kuzvitora sezvinhu zvakaipa. For that time, inguva diki hayo tasangana. Ndaiva ndaroorwa ndichigara hangu mutauni momo nevana vangu. Amai vangu ameno kuti chii chakaitika pakati pavo nemurume wangu. 2 minutes dzavakaona murume wangu, 2 minutes idzodzo handizivi kuti chii chakaitika. Murume wangu pakadzokera achidzokera kubasa kuSouth Africa, nekuti aigara kuSouth Africa, ini ndaenda kugara kuZimu nevana. Akatanga kuita mamwe mamudzo asinganzwisisiki, kukatanga kuita zvinhu zvandandisinganzwisisiki, kusvika atora mwana wake wandaichengeta. Akatumira munhu kuti atore mwana wake wandaichengeta, kuti ndimubvunze, explain what is going on between us. Chii chaitika? I've never offended you. Akangoti ngatizvisiye zvakadaro. Ndobva ndaenda kumba inini kuna baba namai vakandichengeta, ndikavaudza zvaiitika. Vakadaidza Mukwasha, uya tidi tigare pasi titaure nyaya. Mukwasha haana kuda kudzoka. Indakabva ndasiyana nazvo nekuziva kuti situation yangu ndikaramba ndakagara muZimu inzvimbo yandisina kunyanyojaira kukuriramo, nekuti ndakazotoita mustana chaiye ndava munhu. Ndakauya ndine 17 years muSouth Africa, nguva yese ndandiri kuno, ndandisina kunyanyokujaira. Ndakabva ndadzoka kuno ndikazoshandira mwana wangu wandandinaye. Akazonditi nerimwe zuva ndichiramba ndingomubvunza kuti what's going on, chii chakaitika, chii chiri kuitika. Do you mean kuti hauchada nezvangu nemwana wako wati ignore? Zvikanzi ask your mother, mai vako vandaikusunda kuti enda unotsvaka mai chinhu chakakosha. Ndaisaziva kuti ndo vachaparadza imba yako. Ndikati mai vangu vakaita sei, chii chakaitika? Zvikanzi for now handidi kutaura nezvazvo. Kana ndapora mwoyo wangu wadzika, nekuti izvezvi ndichiri kurwadziwa. Ndakabva ndarwadziwa, ndabatikana kuti mai vandakatsvaka uye kubva zvandavawana handina kumbobvera ndakonana navo. Munhu wanda ndichizama kuti ndimubatsire nepese pandinogona napo, wozoparadza imba yangu. Chii? Ndakambofamba ndikaudzwa kunzi pane mukadzi akaburitsa ziso tsvuku, asi munhu uyu ndimai vako nyakukubereka. Chii chiri kuitika? Ndikati hapana chandoziva ini. Ndabva ndasiyana nazvo, ndikati vanhu vemweya vanonyepa, vanongoda kuparadza. Asi still munhu iyeye aisaziva nezvamai vangu, aisaziva kuti chii chiri kuitika mulife mangu. But akandiudza seizvozvo ndikangozviignora. Apa pane nyaya, mai vangu ndiri muno muSouth Africa. Pandakangouya ndakambovatumira mari $80 ndikavapa. From pandakazotora mwana wangu nemwana wavo kuti ndotanga ndikumbira kuti auri kuda kuzoshanda kunoku achizvibatsira, ndabva ndamutora akauya kunoku.
ndikati auye nemwana wangu nokuti ini ndaisagona kugara ndisina mwana wangu. Life haina kuita same nokuti basa rainetsa ndakatanga kushanda on and off. Ipapo vaidhimanda every time, vaidhimanda ndiri kuda mari, ndiri kurwara, nditumire mari, ndiri kurwara, ndoti handina mari, votanga kutaura mashoko anorwadza, haudi kundichengeta nekuti handina kukuchengeta, unotondiona semunhu asiri mai vako. Ndoti kwete mama, hazvina kudaro, zvinhu zvakandiumira. Mwana wavo akatanga kushanda, ndobva ndataura naye, mwana wamai vangu, mama wari kunetsa kukumba, iwowo watanga kushanda, mari yako hapana chauri kuitisa, undoziva kuti uri kuda kutenga something for yourself, but tora shoma uvatumire. Akaita sekudaro, akavatumira. Ndakashaudwa, ndakashurwa. Saka wakatora mwana wangu kuti auye andishandire inini, iwe hausi kuda kunditumira mari. Ndakakumbira ruregerero, ndikanyarara. Vakarwara zvekare futi, ameno kuti vakarwara here, inini ndandisingachanyanyi believe nekuti vanga vakundifrustrata every time. Ndakazovabvunza ndikati, nai mama, ko imimi murume wangu makaitana sei nemurume wangu, makamuitei? Zvikanzi pakumuitei pai? Ndikati ari kuti ndimi makaparadza imba yangu. Vakataura hlamba dzekuti ndinotadza kuti ndidzitaure apa, ndinotonyara. Ndakabva ndasiyana nazvo, ndakarwadziwa. Nanhasi mwoyo wangu uri kungorwadza. Saka inini handisisina imba nekuda kwamai vandakatsvaka. Ndasiyana nazvo hangu, dai ndiri mumba mangu nhasi uno, nekuda kwamai. Baba wangu handina kuvaudza zvese izvi, nekuti ndikavaudza vanondishaudha kuti ndakakuudza kuti siyana namai avo. Ndakabva ndanyara rangu ndikavaregerera. Ndiri kutraya kuti ndimove on neupenyu. Still vari kundifrustrata, vari kundishaudha nekanguva kadiki. Vakada kuti nditaure navo kuvamhoresa chaiko, vanondishaudha kuti saka iwe unoti ndinorarama nei kunoku, saka iwe haufungiwo kuti ndinodowo chakati. Ndikati mama, handina mari, ndiri kutraya kusurvivha nevana vangu. Although ndine mwana ari kuZimbabwe ikoko, ari kuZim, ari kuchengetwa neni kuti aende kuchikoro, ndini ndiri kumuendesa. Kunoku ndine umwe anoendawo kucreche, mari yacho hakuna, kunoku hakuna mari. Asi havazviteerera, vandinzwisisi. Mama wangu akandichengeta inini nababa wangu. Ndikavatumira chero a little that I have, they appreciate what I send them. Vanotenda ende vanonzwisisa kuti mwana wedu hana, kana inazvo she will do everything for us. But nyakutumbura, vakatakura mimba, vari kutrya the all means kuti vandione ndisingafari. Vanondishaudha pese pavawana mukano, vanondituka. Ende hakusi kuti vanondituka nehlamba, asi vane vachindiudza mashoko anobaya, mashoko anorwadza, musuno nechina ichi. Vakandishaudha, vakandisendera foto ravo. Ndikati mava sei mama, nekuti vanga vasinganzi Musha, vainzi vane maronda mumukano. Apa ndanditori nemaplans kuti tivasendere mari yekuti maybe vangaenda kuchipatara. Zvikanzi izvoni ndave nani. Ndikati zvinokudzwa mama kana mave nani. Zvikanzi izvoni saka uri kureva kuti uri kufara nezvandiri pafoto rangu iro. Ndikati hapana, handisi kufara mama, konei madaro. Zvikanzi ungati zvinokudzwa kuti ndive ndakadaro. Ndikati kwete, it's not that ndati zvinokudzwa kuti makadaro kana kuti maonda madzikira. Ndiri kureva kuti zvinokudzwa kuti mava nani. Ndakaudzwa mashoko ekuti ndakafunga kuzviuraya, kuti zviri nani zvipere zvangu, vazive kuti havana munhu akaita senini, kuti havana kumbobvera vandifarira kubva chavandizvara vakangondidropa, kundisiya vakaenda, baba vacho vakandidzinga, vakati kwai izvoni tora mwana wako, tora mbeva yako uende nayo kuna baba wangu. So which means she have no love for me, she have never loved me. Chaari kungoda chete mukadzi uyu, kungoda zvinhu zvangu chete.
kungoda mari yangu chete, kungoda kuchengetwa nemunhu wavasina kuchengeta, wavakarasa ari mwana. Zvikanzi vana vangu vachandichengeta, vana vangu ivava vamira neni, vana nhingi nanhingi ndo vana vangu vandichamira navo nekuti vandichengeta, tichaona kwazvinosvika. Saka ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira, ndikati zviri nani ndife, asi ndakazofungira vana vangu kuti ndikafa vana vangu vanosara vachitambura. Saka ndokumbirawo wangu mundibatsirewo, nekuti izvezvi mwoyo wangu uri kurwadza, handidi kunyepa, uri kurwadza, handizivi kuti ndivaite sei. Ndokumbirawo kuti mundibatsirewo. Ndinoziva hangu kuti hanzi chengeta mai nababa wako kuitira kuti makore ako awande, asi inini handina kumbobvira ndarejekta kuvachengeta. Semunhu asina kundichengeta, ndiri kuzama nepandinogona napo. And haisi mhosva yangu kuti ndizvarwe nevanhu vakawanda. Ivo ndo vakandizvara vakandisiya. Haisi mhosva yangu. Ndakaita vabereki vatatu, ini ndiri munhu wani. Inini mai vangu vanondirwadzisa kudarika mai vakandichengeta inini. Mai vakandichengeta vanonzwa tsitsi, vanondifarira, ende handidi navo, handidi chinondikanganisa pakati pangu navo, handitoni. Ivo vanai vachingoda kuti ndisiyane nefamily yangu yakandirera ndikasvika nhasi ndiri mupenyu. Hanzi vanokudirira mamhepo, ndozvandisingadi izvozvo, handitombodi. Saka ndiri kushaya kuti ndivaite sei. Ndambofunga kuti ndivabhloke, vasataure neni, vasambondiwani. Manje problem mwana wavo uyu ari kunoku, but still handina basa naye. Kana iye achida kuchuza kuti avaudze mai vake, ndokuti ndakamuratidza mameseji, akaratidza kubatikana, although handizivi kuti anenge achibatikana nechokwadi here, nokuti back there 2 years patove ne1 year something akambondita ruda urara neni, nzoti sisi ndiri kuda kurara neni, ndokumbira kurara neni, ndiri kutonzwa kuda kurara neni. Ndikaudza mai vacho ndikati, nhaiwe mwana iwe unondishurira, ndiri sisi vako, takayamwa zamu rimwe chete, uda kurara neni. Ndikaudza mai vacho havana kuratidza kurwadziwa, asi baba wake vemukomana uyu vakarwadziwa, vakamutuka, vakati vakakusungisa sisi vako ina handina zvipindi, nekuti hauna hunhu hwerudzivo kuda kurara nemwana wamai vako. Mama vakaenda negweseri pafoni, mazuva iyayo vaishandisa foni yangu, ivo vaisazviziva kuti kushandisa foni wani. Senda mameseji, anokushungurudza here, anokubata zvakanaka here, kana achikushungurudza undiudze. Handidi kuti akushungurudze, kana wakagara zvakaipa undiudze. Ndambovaudza kuti mwana wenyu ari kuita hunhu hwakaipa, asi havana kuratidza kuti vane basa neni. Saka handizivi kuti ndiite sei, ndibatsirei hama dzangu before I lose it. Ndokumbirawo mundibatsirewo. Sorry henyu nekurebesa, nekuti ndandichida kuti ndi-explain munyatsonzwisisa mafambiro enyaya kubva mukukura kwangu. Ndibatsireiwo namai ava, ndivaite sei. Ndoziva kuti ndo vakanditakura, vakatakura 9 months, vakandionesa zuva. Asi she never cared about me. She never. Not 8 months. And kuona mwana ane 27 years. It's not a joke. Usina kana kumbobvera waenda kunodongorera mwana. Hama dzangu ndibatsireiwo. Pamwewo ndingawanawo kuzorora, kukuitawo peace in my mind. Izvezvi ndingori munhu ndikufamba ndikuita kunga ndikupepereka, handina simba nezvandinoitwa namai avo. Vadiwa vateereri, muzuva ranhasi ndicho chimwe chirongwa chatanga tiinacho. Until we meet again, ndongoti happy secrets and confessions.